Kana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscriber, wokomenta, wolike, woshare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. President Mnangagwa is this morning attending a virtual SADC Extraordinary Summit to launch the regional block's humanitarian appeal to launch follows poor harvests across SADC caused by low rainfall due to the El Nino phenomenon. Nyaya iripo hombe ndeyekudai. So President Mnangagwa nhasi vapinda musangano weSADC uya unoitwa online, ndobva nyaya yanga ichitaurwa ipapo ndeyekuti vaonesane zvinhu zviri kuitika. Drought ririmo muSouthern Africa muno, mvura yakaita shoma muSouthern Africa, ndo chinangwa chemusangano uyu. So vari kuda kumboonesana vachitaurirana kuti pofambiswa sei, poitwa sei, nekuti nzara chokwadi inokwanisa kungorova zvakasimba muSADC mese munomu. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika izviko zvino. So ndo musangano wanga wapindwa naPresident Emmerson Mnangagwa. Chikonzero chaita kuti tiuye nenyaya iyi panapa muri yeZimbabwe kugara clear the air kuti vanhu vanozobudikira vakutanga kutoshandisa mukana vakangonzwa kuti President Emmerson Mnangagwa vanga vari kuSADC Summit, vapinda musangano weSADC wanga uchiitwa, vanozotanga kushandisa kutaura sezvisiri zvokutora advantage yemaZimbabweans vachivanyebera vachivapa ma-false hopes kuti nyaya yanga yakatsviriridza yemusi wa30 August, yemusi wa30 June election yanga irizotaurika yechichi. Ipapo kana makuzonyeberana zvenyu, isusu mogara matibuditsa, hatipo panyaya iyoyo. Udzanai mega, nekuti musangano uyu zvataona uchitaurwa inini according nezvandaona yanga iri nyaya yedrought rakaitika. Ndo musangano wanga uchiitika mangwanani anhasi. Ndo nyaya ndakakubatira zvekare nhasi muri yeZimbabwe pachannel yenyu. Kana uchangotanga kusvika panapa, gara wasubscribe, wokomenta, wolike, woshare. Toramba tichidzoka tichikupai ma-updates chaiwo nenews nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika munyika yenyu.